Video ramai Bishop ZCC vekumarondera avo vaitumira murume wemunhu vachizvibata-bata tinaro mukangofollowa chete link iri mubhayo umo munobva mangosvika ku WhatsApp channel yedu ndiko kwatichange tichikusvitsai. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So amai veZCC ava vakatumira video kuchikomba chavo married men uye iri family friend yavo asi pakapinda video iyi mwana ndiye anga aine foni akabva angovhura video racho ndokuratidza mama amai pavakwana mashura aya vakabva vangoti ganditumire kune vamwe madzimai ekuchechi ndivo vakabva vatanga kutenderedza video iyi nenyika. Mai Bishop ava vatori nemurume chaiye Bishop vacho kaivavo, hatisi kutaura Bishop vakashayika bodo, tikutaura Bishop vatoriko kumba uye vane vakwasha varora vazukuru vatoriwo mai vechikuru ndofunga vari kuma 50 years ikoko. Zvinhu zvacho guys unotoshaya kuti kochiri kuitika mumaraini umu. Vanhu vari married vachiri kutongotsvaka nawo nema soulmate vachiri kuita madhira akadai. So guys taiti zvimwe zvinhu zvema 2000 asi ukaona ma 1970 ma 1960 vakasungirira netumwe toitu iko tokuti tunteve mozviziva zvimwe zvichinda. So munhu achibata-bata nhengo yake malevels iwayo aiwa kana guys. So ndo zviri kuitika izvi, zviri kureva kuti Bishop vari kuwandira kuchechi. Bishop vari kuwandira kuchechi dei vaimbobata basa kumba uko aiwa zviri nani, kana kuti tongoti ishavi chero dei vaiwandira kumba kana munhu ane shavi iriwo remachira iri aiwa ndo zvazvinenge zvichingomudana. Unenge uchingova kudaniwa nezviri mauri wopedzera wakurara nehama, tongoti hama kana munhu ari family friend. Ende honaiwo zviri kuitikwa mukitchen yeyo poto pamusoro pavo. Ukaona the other part of the view unotoona kuti Bishop amenoti chii chiri kuitika kuZCC havasi kuhora mari here. Chimubhedha chacho veduwe chesimbi chemaspring aiwa amai havazoregi zvavo kuzobuda kunze nekuti tiri kungoti susu pane mukwasha right now ndofunga anzwa nekuzuma. Zvimwe zvakadai seizvi ndo zvinotukisa vana mumamarriage kuti aiwa wakangofanana namai vako, unoita sei chero ukabika sadza mbodza musiwoyo kunongonzi waigodii. Mai vako vaizowana here nguva yekukudzidzisa vari busy kudhonza nyama dzavo pafoni kudaro naivedway. Ende unodzokera seiko kuchechi iwe uriwe mai mufundisi. But anyway guys, ndozviri kuitika mumastreets izvi. Vanenge vachida kuona video racho mofollowa link ku WhatsApp kwedu uko tichange tichikukandirai video racho.